yedzinoi nhau dzemativi mana enyika muchidziverengegwa nababa vaTencen. Baba vaTencen kuri pakuzvigarira vakazvigarira zvavo mupake vakapfeka golf t-shirt yavo yakanaka. Mukuru wemapurisa emuSouth Africa apa chichemo kuvapari vedzimhosva vese kuti vapare mhosva dzavo vachisiya evidence kana kuti umboo kuti mapurisa ararukirwe nebasa nekuti mhosva zhinji dziri kurova. Chero zvazvo muchiti mhosva hairovi muSouth Africa, mhosva iri kurova. Makambani anogadzira matv vagamuchira chichemo kubva kumakastoma avo. Vari kuti matv avo ari kuwanikwa achiona zvinhu zvakasiyana pachanelo imwe chete. Izvi zvabva mushure mokunge umwe murume anga achiona Nigerian movie live paSuperSport inova iyo nguva imwe chete yanga achitamba Chelsea neArsenal. Vaongorori vazoongorora vakaona ivo kuti chikonzero nechekuti murume uyu wanga achishandisa tv iya ine kushure kukuru inonzi hunchback. Vazhinji vane matv ari kuona zvakarurama ndo vari kushandisa Wandefa kana kuti Kevi TV. Masaisai akusarudza zvichienderana nemutupo weTV yako uye yakaumbwa zvakadini. Toenda kunhau dzekumhiri kwaLimpopo kuAfrica, Zimbabwe. Umwe mutyairi wemotokari ine namba plate dzekunze abatwa nemhosva akazobhadharira bail mushure mekunge ataura muromo kuti rodhi dzenyu dzina madishi holes kunge pachinambo chekunge iye anga aifanirwa kuti mapoti holes. Tiri pachidanho chimwe chetecho vagari vomuZimbabwe vapa chichemo kumukuru wemapurisa kuti pose pavanoripota mhaka dzavo kumapurisa vari kuwana mapurisa kamba yemapurisa iri empty achinzi mapurisa ose aenda kurodhi. Zvichiri ipapo mukuru wemapurisa ari kuti achagaza dambudziko iri nekuti hazvichazikanwi kuti mupurisa chaiye asiri mupurisa kwaye ndoupi. Tiri ipapo zvekare zvaonekwa kuti kuna mapurisa akazara kumamisha vachisa maroadblock kunzvimbo dzinochaigwa ng'ombe dzichienda kumadhibha, kumatsime nekunzizi vachivhunza tsamba, mitero, zvipere zveng'ombe. Vachionekwa vachibhadharisa vagari vemuZimbabwe ava pasina risiti. Vachivhunza havo iroro rimwe racho pamunhu oga rimwe racho dhora. Tisashoropodza mapurisa vari mukati mokutsvaga kuti mapurisa edu chaiwo ndeape uye mukamba mawanikwa anogara arimo. Zvekare mapurisa mazhinji ari kuripota duty vari kumba vasina kusvikako. Mapurisa mazhinji hachafariri promotion vari kuda kugara murodhi vachitsvagawo kuona kuti vapari vedzimhosva vakamira sei. Nhau dzenyu dzichipera pano, jive mwana baba Tencen, muve nezuva rakanaka.